Ndiwe Nyambudu James, ndichitangamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora gadheni rangu kuda kuripwa nembudzi nhatu yanembodza kusvitipa nemari yedare nditabvita chinhungwe. Kuna James Nyambudu. Taura kuti Tabitha. Mutara mari simuzeki zviya. Ndati ndakasvika wanyambudo chirimo mugadheni mangu netractor. Rini? Kanga pane 3 weeks. Chaziva. Mandatovabvunza kuti ko zvamunenge muri kurima mugadheni mangu. Vakandidaira vakati igadheni renyu here? Ndikati iya igadheni rangu ati mashanga emurubisa aya ngaangu here? Ndikazi ngerenyu here? Ndikati iye ngerangu. Ngerenyu here? Ndikati iye ngerangu. Wangonyarara. Ndobva ndaenda kuna sabhuku ndikati ndozvaiti ndiri kuona wanyamburu wangu mumagadheni rangu. Simaziva. Ndikati wangu nyambudu wangu mumagadheni mangu wamboti uro kwamuri ndikazi hapana zvawataura nini ndikazi ndandototi pamwe muri pamwe chete ndikati ah handisi pamwe chete nawo saka ngatichiende tozwe tiri pamwe chete kuti ko zvauri kurima wari kuririmirei gadheni rangu sabvumadzira kuti ah handisi kuendako obva taenda kwakwa nemusangano wevidhico obva ndasvika pamusangano ipo papo wevidhico obva wapedza musangano vandati ah, vanhu we inini ndauyiwa ndasvika wanyambudu rurima wagadheni rangu saka ndashaya kuti ndoita sei saka bva wanditi kwanzi ah, bva ndapiwa wapa sabhuku pakarimwa zvikazi sabhuku pakarimwa chienda iyo nani nambuya mushata koni kugadheni kuna sabhuku madziro moone zvaitika kugadheni kwani kwamushata wataenda tisina sabhuku pakarimwa watasvika watatora watataura nasabhuku madziro sabhuku madziro ko wanyambudu zvauri magadheni wati kudii ndiwa pakarimwa kwarubvunza saka iyo bwangoti andangoona uri kurima saka maitawo action yei sezvo muri sabhuku zvikazi haa hapana zvindamboita zvikazi saka handeitoona kuti zvakamira sei kobva taenda tiri tiri kugadheni kwekwe tangosvika vatapangidzana zvazvirimo mugadheni Izvo zviri kutaurwa James varima mugadheni mangu. Ngati zvakutaura mai kuti ndakarima mugadheni mavo ayo manyepo ndakamunda mangu munda mangu mandakarima chakaitika ndechekuti ava ndakawapa mukana kudai zvomuri hama dzangu tikufanira here kurima kana ndakuuzorima ndinokutaurirai zvinozikanwa nasabu nemakurukota avo kuti shuwa ndo vanotangira munda wangu ndokwaunoperera asi ndakangovapa mukana chete kuti chinofanira kushanda izvo kusina pekushandisa. Kuti hanzi takamuchiziva kuti igadheni rangu ndakatokupai kuti chimborimai chimborimaiwo asi ndichada kuzoshandisa panzvimbo yangu. Inini gadheni iri takabata wanyabuda wasati wambobata ikoko. Kunga takaribata 2008 usati vanhu vasati vatombogara vazhinji vekoko vatabata magadheni avo saka wanyambudu wakazouya kobata munda hameno zvawakapangana nekwamadziro kwawabata munda isu takutorima gadheni saka ivo vanoti muzasi memunda mangu mune gadheni renyu asi ndisu takatanga kurima ivo vasati varimapo Gadheni racho rakamira sei? Nokuti toda uyeka nhau dzeminda nemagadheni tinoziva kuti kazhinji vanhu vakaenda kumagotsi magadheni rikaenda kugotsi kwemunda kwemunda wemunhu panogara paine gakava. Kazhinji zhinji kwatinoita shangana iyo kana munhu ari kupuhwa munda anenge aine kuine nzvimbo zvakare iyaya inonzi musarime 30 meters yadzo saka Kunzwa kwandiri kuita zviri kureva kuti ava vairima gadheni vachiitira mvura pedyo nemvura, handiti? Uyo ozouya wopuwa munhu obva achiti kuzasi kwemunda wangu hakungaiti gadheni nomunhu, ndofanirwa kuita inini gadheni nekuti munda wake uku unenge usisina gadheni, unenge usisina mvura padyo maererano newaterway iya river. Ndizvo here? Kazhinji. Pamusoro changamire, inini ndine wacho pamuusudare vanongo sezvapakaita. Chandinoziva inini, inini vamwe vasabu chandinoziva ndechekuti ndakadaidzwa kuti mwanangu awa wanyangudo avo maikuru namainini mukuwangani wakumbira kuti toda kurima wapa sinzi munda uri wenyu. Awo akati ndimai unditaura sabu akati asati afa akati kana wakuzoda musazoite zvekuita bvunzira pamunopa notice. Gore rapera, last year kana ndisikakanganisi, ava ndokubva wauya, bva pasabhuku wati anondauya sabhuku ndanokuti ndichipe vana maikuru vangu vandakambo maikuru vangu vandakambopa gadheni notice. Ibva waibva watongwa pasabhuku, wabva taurwa mazvizwa here? Ava vakati handiti maikuru mai ava inhamba 3 pamurume, number 1 nenumber 2 handingori kwabata. Chakazoita kuti ava vapesane neava zvindakutaura zvane gore ava wakazokonjerwa netractor wakuenda kotora dombo mugadheni muya muya rekuita rekutsigira tractor. Ava ndokubva watanga kupota kuti matora sei dombo rangu mugadheni musikadi musikazodzokesi, watanga kutopesana. Chechipiri, ava wabva wazotanga kutora mapaipi, wabva wabva ti ko muri kuita sei? Ai, ndakatora maikuru rasina operation now, asi tinogarisana sei zvawakuita woisa paipi wotora mvura kupi kurwizi kukwidzawo kupi kumunda, noti kuti mugadheni. Ava vati paipi iyo handidi kuti ikrose futi ngemugadheni wangu. Ndo pakachizopedzisirwa pakuchizi ava kuti wakuya futi kuti ah, inini sinzi ndakugara maikuru naini ndikubatsira zvendakuisa paipi iyo kupopota ndongo achiende kumunda kwavo kubva kune munda wavo awo wemurume wavo wasekumushata kune 1 2 3 4 wechi5 kana ndisitakanganisi, minda yese inodzika murwizi yese ndo pane munda weapo. Saka ndo chimiro chakaita chakaita nyaya changamire. Asi awa inini ndikuudza kuti mbuya awa tiri kumusha uku, ndinoona sekuti kuona kwangu handisi kuedare, ndinoona sekuti mbuya awa vanoshora dare nekuti zvavakwaita nyaya yavo sabhuku akasatenda nyaya. Handiti munoona papanzwisa mumusha munoona tina ishe, handizvo? Nyaya inotakurwa ishe yoenda kwani kwaishe, takonana tochizouya kwani kwamambo ishe aitadza. Secondly, pane pakaitwa field day, waenda pana kanzela, inini handisabhuku mbuya, nimoonai murume wakafa, dambudziko renyu tinogona kurisorova, harisi dambudziko guru. Panapo ndikuziva pane waterway iri inosvika inobva kumusoro kutonomwa muriko inosvika futi pai murwizi. Hapana munhu une munhu wakanangana neko. Imini zvomoita moepi muye pandikuziva pacho tikupangidzirei nanhasi hauna kudii hauna kure. Saka inini ndinoona sekuti ambuya uyu wamwe wacho ana mbuya varitoripo mbuya mumwe wacho number 1 uri kuizvozvizvi murume wacho uyu baba mini wacho wakatoti muchembere rima henyu andi tractor idini kumadhakara andinobabata. Asi awa manje varuzikudzoka kuti baba mini akangokonesa chinhu chetractor kuititi. Saka vakuti aiwa maikuru chiita henyu uku mudzika wakumunda kugadheni kwenyu. Kachangamire, ndaandichikumbira kumbobvunza kuti pangava nemufambo wakadii kubva pamunogara ino kuuya pane gadheni? Pane kamufambo hako asi padhuze nepadhuze. Taakutarisa munda wenyu, taakutarisa gadheni pariri nepane munda waJames, pane mufambo wakadii zvekare? Tinokuda munda one ataenda pagadheni ravo avo, asi gadheni iri isusu takabata kusati kwane mindaka kuri kusango. Chiregai ndipedzise. Seumbowo hwapiwa nevedare rekwaSabhuku vachitsanangura kuti a ah, paukama imimi muri kupesana here kuti paukama nezvaazvitaura? Awa nemurume wedu wangoti ah, ndiri kuti sekutsanangurwa kwazvaitwa kuti paukama hwenyu nana vanyambuka hatina ukama nawo. Ukama yekungoti wangosangana womwera humba wongodaidzana kuti humba humba, nekuti kufa kwakaita mirume yedu isu wanyambuda havanongoya kubata maoko, havana kuya kubata maoko. Dai vanga vari dai vanga vari hama yemurume wedu dai vakauya kubata maoko. Saka kureva kuti imimi muchine godo rokusauya kwavakaita kuzobata maoko, ndo zvapa kuti nhasi uno vanyambudo vakangoisa mutsetse wepaipi mobva mati zvaitirwei, vakangopfuura nepedyo pegadheni moti zvaitirwei. Ndo zvasvika kanhasi kuti vati a ah, semunhu wandakapa okugara haangaramba achindipa popoto kana dambudziko. Madziro madziro mati mimi minda yese kusanganisa newawo munda kusanganisa newana James yese inondoperera murwizi, kusanganisa newenyu kunopera murwizi, kunoperera kurwizi kupera kunopera munda wawo kune magadheni here? Hakuna. Kwenyu yenyu. Saka munhu wese ane munda wake unoenda murwizi, munhu wese achienda munda wake murwizi. Takazviona kuti kazhinji izvi e, munhu akaenda kugotsi kwemunhu zvinobara maproblems ivi mangwana munozonzwa vanhu vadi watemana. Saka tsika iyo yekuenda kugotsi kwemunhu takaidiscourage kuti munhu enda undoite garden kugotsi kwani kwako. Ndinodaira ndo patakazopedza dambudziko rayo amutsani uyu sabhuku wedu uyu pakarimo waine problem iyoyo yekuti ava waiuya wachindozoita magadheni kuseri kwani kwapakarimo, kusvika takatozoabvisa tikati imi muchiendai mundotsvagire magadheni kusina chii, kusiri kugotsi kwemunhu, nekuti mangwani zvinonetsa, hondo yacho haiperi iyoyo yekuenda munhu achienda kugotsi kwechi kwemunhu, nekuti munhu anoda kuzotora iyo mvura murwizi kuti aitore akupinda nemugadheni memunhu. Saka izvozvo takazvidiscourage tikaona kuti nyaya dzakadaro zviri nani kuti tohwatataura kuti munhu tama uende wondodii wondotsvagirwa pamwe paunopuhwa chii rimwe gadheni. Pamusoro mambo wangu, ishuwa iri kutaura nyaya yakaitika semusha sekuziva kwamunoita nzvimbo yedu mambo. Pakauya mapegazi gore renzi 2013 vomusha wese takagara pa tikati hakuna munhu anorima gadheni kuzasi kwemunda yemunhu. Ndo zvatakaita bumbiro redu isusu. Saka waJames ndo kwakabvaita gadheni ravo, kana mukaenda ndokune munda wavo, ndokunoperera munda wavo, ndokune gadheni ravo isusu. Saka barati zvitori nani isusu vemusha titsvagire awa pagadheni panyowani pasina pakamboshandwa. Saka ndiyo nhau iripo, panga pasina nhau yakambokura. Right, imimi zvomoita eyo madzire ndimi masabhu, endai mundotsvagire mbuya mazuva muri undotsvagirwa pamwe pasina hondo. Muri kutogadzirwa nyaya yekuti ipere nekuti gadheni rikupuwa. Mundovatsvagira pamwe pamunova pachi gadheni apa kugotsi kwemunhu munogara makarwa nekuti uyu achada mvura, munogara makarwa. Inini gadheni iri kai handinongorwa nawo baba avo watouya wakapangana nyaya dzavo, handinomborwa nawo, vanopinda mugadheni momo chiisa paipi yavo. Ko imimi kuti mundotsvagirwe rimwe gadheni rakasununguka okurimirai kutanga kumueka mavatsvagira obva mobva marimirwa manzwa here? Ndo zvatiri zvariri kufunga sabhuku, moenda moenda mondovatsvagira mai ava gadheni rimwe ramunovapa rine saizi iyoyo kana kupfuura, but risiri doko. Handiti uye uyo iye vamunini wacho awo wanochiwarimira pekutanga nekuti panenge paine virgin land wowarimira ipapo pekutanga wochitanga kurima ipapo handiti so that amweni kugotsi Yauya mudare mamambo chiteererai zvataurwa okay Alright. Saka mondoita izvozvo tokupai nguva yakadii kuti muzviite? Mangwana Sunday. Sunday moenda kwasabhuku ondokuratidzai eh, eh, nzvimbo yamusikazonetseki mangwana. Makombe awo awo ndakumbira kuti wandibvumire mudare mamambo wobva warimira awa. Mowarimira kutanga kuwarimira kuti padii? watange kushanda. Pamusoro changamire, pamusoro da. Ini handina chandinopokana nacho kana vasina kana waya yekuisa gadheni racho ndinovabatsira. Kana vasina Okay. Nyaya yabva kudare kwamambo. Maakuchindorimirwa ka? Ani maakundorimirwa? Panenge pasina kurima wokurimirai wati fenzi wanokubatsirai kuisa fenzi ipapo eh, modi mosuduruka. Handiti. Saka okay.